Godfather, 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 Jesus is Lord. Muzukuru, mari yako ndaiona. Ndirikuona iyo yata 10,000. Ndichakubvunza mubvunzo. Mari yako kana ukagona mubvunzo uyoyo ndoita times 3. Ndoda kukubvunza mubvunzo uyu. Yes. Yes. Yes, please. Yes. Wakadzirira ere? Yes, yes, yes. Square root yata 6 ndiani? Sekura muna here mumwe mubvunzo. Ndichakupa 3 chance chete. Ndipei sekuru. 3 2 1. Sekuru wakadai. Sekuru ndiudze chokwadi. Ai iri ndo geto yoti. Ini sekuru wati chao. Chai. Saka sekuru mari yangu aufa. Mari? Mari yangu. Mari yatotorwa. Yatotorwa nevadzimu vangu. Aiwa sekuru mari yatorwa nevadzimu ka handinda kupai mari yangu. Kuna sekuru wakadai mari yangu sekuru. Rega una ndizvo zvakanaka. Chichikuitika pana. Imimi ndimuchandipa mari yangu chete. Mari yako. Ichauya. Vaita ndifi ndakaita mari manini. Vaiti ndofa ndirombe manje apa ndadonga mari. Ndakutofonera mukadzi wangu inini. Halo mai mwana madi. Good news shamwari ndichibva kurobot shamwari pane mari yandanhonga shamwari. Alright tichitosana kutogeza izvezvi titouya tichitoenda kuShoprite titombonotanga tatomboshopa grocery zvanhasi. And then mangwana totoona kuti toita sei because mari yandanhonga yakawandisa mukadzi wangu haisi kutomboita handisi kutombogoneka nemufaro. Ndakata amana kuita mazimari aka apa ndopa ndafa nemari apa. Ndepiri kuitika vanhu ndo vanhu vadonhedza mari ava asi Godfather, Godfather, Godfather.